kuchiroka muka. Yeah. Kuchichuta sorara nebebe wangu. Ngofunga hangu pamusoro pedu isusu but yeah. Ufunge nemdi wangu. Bebe ndinoona soti nezvinhu zvakawanda zvavakuitivanzira kutaura chokwadi. Chikune zvinhu zvakawanda zvasiri kubuda pachena. Wakativanzira zvinhu zvakawanda bebe wangu. Chii chawakundivanzira? Okay, ndizvi zvandisina kudza. Why is it bebe tadanana nezvinonguva yareba tatova neanniversary. Ubva patakadanana bebe wangu. Gara tese tatova nemaanniversary. Asi hausina mbunzo kana one day uchibuditsa mweya mubebe wangu. Haubuditse mweya. Haubuditse mweya nekumashure uku. Handisi kuseka bebe wangu taura chokwadi. Iye kanzwa kuti hanzi mukaona munhu asingabuditsi mweya ka. Taura chokwadi anenge nezvinhu zvaanenge achiwanza. Ndotokuudza chokwadi chaicho. Why usingabuditsi mweya bebe wangu? Gara tese ungu yakadii. Kako unoziva. Hauniteki serious, I know. Hauniteki serious but ndakazvinzwa kuti kuona munhu akasingabuditsi mweya mumarelationship ane zvari kuhwandisa. Why usingabuditsi mweya bebe wangu? Sekako. I know kuti hauniteki serious. Asina ikuku. Hauniteki serious. Saka vachirara kwacho. Wapedza uya ndi. Ndaura zviri pamwe pamwe. Sakuda ndikubuditsire mweya ndi. Andizvo. Hauniteki serious. Ndongobuditsa wani. Tama mugumbezi mu. Ndongobuditsa wani mweya. Kuirespect kani. Nemana zvandinga ndashaya hunhu zvo zvokungoni. Zvose zvari kuhwandisa.